ndonzwa maposa kutaura ihlomani ndakatirwa neshopu musi wa6 January. Ndakanga ndiri kuchechi kuma8 o'clock. Saka ndiri kuchechi 8 o'clock makanga muna vadzimai vakanga vakarara, mune vanhu 5 vakanga varimo. Kuma half 11 ivo vanoti ivo vakamuka vechinzwa hiti kune rimwe rumu ravanga vakarara. Saka vakati vechibuda vechinzwa hiti pasi pafloor pechipisa, vakati vechibuda vechienda mune rimwe rumu vakaona moto wanga watobaka mushopu. Saka chavakwanisa kumhanya kundobvisa vanhu. Yachingwangwa, pane yachingwangwa ndo first shop yakatanga kutsva. I think it should be 2019 muna November. Kuita imwe yakatsva pana kujo kusero pamberi apo pana manhoma na December. Then January 6 January yoita yangu. Then 6 January pane imwe yakatsva musi weMonday apo nditanga musi weMonday. Ndinoripeya zvese, ndakangonzi inofanira kuripeya zvese zvokuti ndakabva ndanyorerwa ndikapuwa 6 months. Saka zvese I think quotation yose yakaenda kuita 5,500. Inini ndinoitwa Richmond Choro pachecheche pagrowth point apapo. Tine shopu yedu yakatsvawo. Ndakamuka makuseni kuma 8:05 ndichiklina panze. Then ndiri pakati pekuklina kutobva pakapfuura mumwe mudzimai akazonditaridza kuti vachororo muri kutsvaira papo shopu yenyu iri kubatira moto. Pandakada kuzoti ndizvitenderera kuti ndinoenda kudhoo ranga riri kuseri, moto wanga uchitobaka tichikikiridzana nedhoo. Saka mushopu manga muine generator nemagas cylinders anga arimo anenge akazowedzera moto kuti uenderere mberi. Kuti katyamadza zvinoti katyamadza pakutiwo yepanext pedu zvakaitika musi wa7 January 2023. Apa pedu zvikaitika musi wa13 February 2023. Saka it's just a space of a month in some days. Magetsi edu anga aenda kakawanda musi wacho iwoyo. Akati achienda odzoka, odzima, obaka, odzima, obaka, odzima, obaka. Sakawo hatizozivi kuti hazvina kupawo here effect kune magadgets edu atinosenzesa musi nenguva.